Baby. So unozowa umenda kugweru chete. Baby pagwera apa. Kwani ndakaenda ku SA ndozoti chi. Ndakaona zuva rakasiyana nere kunoko. Imagine. Then ndakazoenda ku Serious utororoge ndikunyepa. Sese tombonduze. Life yako yeso zotombonduze. Then ndakutokudza kaizvozvi. Ndakazoenda ku Mauritius futi. Honestly the place is lit. Kwakatosiyana nekunoko. Uku kana chikafu chemahara tinopiwa. Then ndakazoenda ku Swaziland. Ndakasangana na Swaziliga, other rich niggas, vanopisa veve. Ukaenda Swaziland wewe? Yes, ndakaenda and I was there. Ukonani? Ndakaona Swaziliga kaina niggas. Swaziland. Saka kunogara Swazi. Obviously, zvanti ndoku kune hama dzake. Yes. Ndakazoenda futi kumwe kupiko. Aba ndakaenda maplaces akawanda ini. Ako akawanda kwandakaenda kana ku America. I was there. Jezo kuradza mumapics angu andinawo. Ndenda kumwetsero didi. Eku amene zviwaita right chiko. Nani yadutaura neyakutaura zvasira napafiya musikana wese anoenda. Manje ikoko ndakambokuendawo. Ikoko ndakakusvika manje. Ikoko ndakakusvika. Ndo iwe ndakaenda inini bokazi yangu iko mokodzidza rese takatunga kuenda timadiki. Ndiri mudiki ikoko ndakakutangira kuenda. Chinoti iwe ndakakuenda sha. Yo nduze area rinofungura ndizive. Kune kumwe kune pane kwakatanga kune makomo ka. Kunogara makomo ari ikoko sha. kuma period. Nindwa nevasikana. Jesus! Ai, wakakuma period ndokunindwa nevasikana. Ndikoka kumwe. Ikoko!